Saka ndautaura chokwadi chiripo ndechekuti varume musabata vanhu kumeso, musavhiringidza vanhu kumeso nemachanel enyaya. Kurudzirai nyaya yekupinda murodhi, nyaya yekuti vanhu vabude vakawanda, ende zivai zvinhu zvinomisa nekudisturba vanhu, zivai zvinhu zvinobata vana veZimbabwe, taurai zvinhu zvinofadza vana veZimbabwe, zvinoita kuti vanhu vafare vanzwe manyukunyuku ekupinda murodhi. Musataura zvido zvenyu imimi mumachanel menyu kana kuti kuratidza matrue colors okuti makatumwa, kana kuti muri kushandira bato, kana kuti muri kushandira vanhu, mwewo muri kushandira vasiri nyika, kana kuti muri panhimbe, kana kuti tiri panhimbe, kana kuti tiri papayroll, kana kuti tiri kusponzwa kuti titaure izvi kana tiite izvi. Unoziva munhu ari kupuwa mari ka zvichida zvisingaiti, kana ukatonzi sapota wachinogure anoramba akamira vanhu vachituka kuti no sei uri sapota wachinogure iwewe, but anosarudza kusacrifice kufira izvozvo because ari pabasa. Zvakafanana nevanhu vanotuka Chamisa vaya, vanhu vanenge vakatumwa vari pabasa. Saka kana mukamuudza kana mukamumisa kuti usatuka vaChamisa, iye ari pabasa. Ani mazvona Chamisa tikatasa haana munhu wakauraya, haana kana munhu wakabira maelection, because power racho haasati atova naro, ende haana power rokuti angaita izvi munyika. Saka vane power ndo vane mhosva zhinji, vane ngozi zhinji. Saka tichitaura nezvazvo, ani mazvona. Saka inini chinangwa changu baba chinogona ndiri kuti musambumbunidza vanhu pademonstration iyi, musapa president wamunoda imimi vanhu. Vanhu ngavachuze president avanoda. Munosaruzira vanhu ndimi wanaani kwemimi, munodeclare zita remunhu muchida kuti vanhu vabude futi, motaura zita remunhu, zvinovharidzira vanhu. Kumashure maita hatidi zvemapato, hatidi zvemapolitical party, hatidi zvemaleaders, hatidi zvechii. Musapa vanhu president muri vanhu vatatu, vanhu 4, vanhu 5, monyorera vanhu mapepa nyika yese, machatsi moprinda modini nyika yese. Ndo kusarudzwa here? Ndo kuvhota here? Ndo choice yevanhu here? Ndo zvikuda vanhu here izvozvo? Manzwa here pfungwa dzevanhu kuti vari kufarira izvozvo here? Vanhu vari kwaMutare vari kuda president iye here wamuri kuwapa? Vanhu vari kwaMutoko vari kuda president iyeyo here? Vanhu vari kuChimanimani, vari kuMount Darwen, vari kuKaroi, vari kwaMasvingo, vanhu vari kuKaroi Magunje, vari kuChegutu, vanhu vari kuGokwe, ndiye vakasarudza here mumwoyo mavo? Ndiye vari kuda here mumwoyo mavo? Vanhu vari muHarare, vanhu vari muBulawayo, Marondera, vanhu vari muBhindura, Mushamva, Madziva, Mount Darwen, Dotito, Matepatepa, vari kuenda naGuruwe uko nana Chiweshe, vari kuenda naMazowe, nana Chegutukado, Makwekwe, Mvurwi, nana Marondera, Rusape, Nyanga, Mudzi, Gwanda, Cholocho, Plumtree, Nyamapanda, Mukumbura, Border Hilla, Machipanda, Forbes, Bedbridge, Chirundu. Ndo zviri kuda here vanhu vemunyika? Nokuti nyaya yekuramba vanhu vachipuwa president havasingadi, nyaya yekuramba vanhu vachipiri kana vapinda paground vanoenda vachinyora zita remunhu. Tikatese tikataka kugadzira tichipinda mapepa aChamisa, mapepa tikataka kusumudza manje manyika yese musiwoyo tikati vanhu vese ngavaende vakasumudza machata aChamisa. Ndo zvazvakudaka. Kana vanhu vakudeclare kuti vakuisa vachiwenga machatsi, which means musiwoyo vanhu vese veopposition vanopikisa vese, gadzirai maflyers. Tinopedzerana paground. Tinokumbira kuti nyika igadzire maflyers avaChamisa, vanhu vagadzire mapinde maT-shirt avaChamisa, vanhu vagadzire maflyers, maT-shirt, hembe, maflag avaChamisa. Ndo chance chacho, hakuna gudo rinomenyera rimwe nzimbe. Vese vanosapota vaChamisa, musi wedemonstration vanhu ngavagadzire maflyers avaChamisa musafe ride. Hakuna unorambidza umwe. Ari kuflya flyers raChiwenga, ari kugadzira ravaChamisa, hakuna unorambidzira umwe ba. Musi wacho iwoyo. Ndava nyaya yekuramba vanhu vakaita kupuwa president ndo isingaiti. Isusu hatisi kumanikidza kuti kana vasikati nyika isikati Chamisa, hatisi kumanikidza izvo. Nyika ngaende kuma-election. Anosarudzwa nemunhu kakana atadza kusarudzwa Chamisa vachona ajiwa nenjuga. Kana ari Chiwenga achida kutonga nyika ngaaende kuma-election.
isusu tiri kuda transition government inosana kutonga nyika. Komiti inofana puwa amatomu kana tabvisa Mugabe munangagwa. But kana makupinda pa demonstration muine shoko rokuti pamberi na Chiwenga gore regudo, saka isusu pamberi na Chamisa, pamberi na Chamisa, pamberi na Gono, Chirandu moyo Chiwenga Chamisa, nokuti ndiye ari pamoyo wanhu, ndiye ari kudiwa nenyika yeZimbabwe. Kana zvazvo kudaro kaisa atika kusiya ikatopeta maoko, nyika yese yapeta maoko muchisa president wamuri kuda imimi, muchipa vanhu president wamuri kuda, asingabudi. Nyika haisi yebato rimwe chete, nyika haisi ye one party state, nyika haisi ye ZANU-PF, nyika haisi ya Chamisa, nyika haisi ya Chiwenga. Saka kana imimi makuprinda ma t-shirt inini baba Chinogure ndiri kuti vese vanosapota vaChamisa, vana vari mumarokesheni, mataundi, maplaza, maruzevha, gadzirai mapepa avaChamisa, mchichi maflyers avaChamisa. Ndo day rekutaura kuti vaChamisa vadzoserwe pachigaro chavo, vaChamisa vapuwe maelection avo, vaChamisa vapuwe chigaro chavo. Ndo day rekudimanda zvinhu zvedu zvakabiwa, ndo day rekudimanda maelection akabiwa iroro. Tona kuti namba inosapota ZANU ndeipi, namba inosapota vaChamisa ndeipi, namba inosapota vaChiwenga ndeipi, vangani, namba inosapota vaChamisa vangani. Ndawa imimi maakupa vanhu president havasiri kuda pa demonstration. Vanhu ngavapinde murodhi, vanhu vabatsirane, but vanhu vachibisa mhondi nembavha iyi, make sure kuti haabve nezuva wanika. Saka vanhu vanogona kukuwara, vanhu vanogona kufa, vanhu vanogona kurohwa, vanhu vanogona kumwaiwa mvura dzinovava dzinopisa, vachimwairwa kuti vasunungure nyika. But pasina kusunungura nyika, vachimwairwa kumanikidzwa kupuwa president havasingadi, vachimanikidzwa kudzosera pa same political party, pa same situation. Vanhu vakakonzera situation iripo nhasi uno iyi ndo vanhu vakunzi vanhu ivavo ndivo teerai. Akambokonzeresa kuti Idi aende pachigaro ndiani? Akambokonzeresa kuti situation iswe pairi ndiani? Opposition here ndiChamisa here. Saka musajairira vanhu, musaita kutamba nevanhu imimi. Nyika ndeyaMwari, haisi yemunhu ba, haisi yepolitical imwe chete. Munyika saka mune mutemo, nyika yedu haina kunyorwa kuti ine one political party, ine one party state. Saka tinosvitenda. Ndini baba waChinogure, ndosina zvikuru kuti vanhu vari kunzwa. So vese vari munyika, ma citizens, ndiri kutaura ndakamirira vanhu, kwete bato bainini. Vanhu ndiri kutaura ndakamirira kodzero dzevanhu, zvido zvevanhu, pfungwa dzevanhu, kwete vanhu vari kutumwa kunomirira munhu. Nyaya yekuti vanhu vanotumwa nemunhu havasingadi, kana kuti nyaya yekungofuma vanhu vari kutotaura kuti ndingi ndiye president, ndo iri kukonzeresa. Nekuti vanhu havasi kupa kodzero dzavo, vanhu havasi kutenderwa kupa pfungwa dzavo, vanhu havasi kutenderwa kupa muono vavo, vanhu havasi kutenderwa kusarudza munyika yedu. Since 1980 vanhu vari kusungwa mbira dzakondo, vanhu vari kuita zvokumanikidzwa kupuwa munhu havasingadi. Ende mutemo uri kutsitsirirwa. Idi uri kuramba uri kuda kujamba maelection kuti vasagadzira mutemo yakanzi vagadzise mareforms. The same nevari kuda kumanikidza vacho weZANU vacho futi vada kungopinda futi nenzira yechisimba yechikopokopo. Baya kubatira president, unobatirwa kangani? Ende president wacho haana kupinda nekudiwa nevanhu, haana kupinda nekuvhoterwa. Saka chigare chakagara chiri chechimbavha chechitsotsi ichi. Hapana same political party inopinda ne same situation, inopinda nekupindira mumwe munhu kana kutsiwa mumwe munhu. Ndava munhu apinda pachigaro haabvume kuzobva, ende hakuna good election dzinozoitwa futi. Chisimba chiri kutoitwa pamedia ichochi nedemonstration kutomanikidzira vanhu kufa president ichochi chinotozokura kana atova panyanga akutonga kumuti chibva hachadi. Saka vanhu ngavagare vatora president avanosarudza kana nyika yeZimbabwe tichida kuti inake. Ndinokutendai mazviita. Asi kana vanhu vari kugadzira maflyers avaChiwenga, nyika ngaigadzire maflyers avaChamisa. Bhora musango tosangana paground. Ndava vanhu vakapinza vanhu parodhi vaine chinangwa chavo chisina ine nyika, kureva kuti nyika ngaichipindawo ine chinangwa chayo chisina ine nevari kushambadza.
taneta kugara musango mani, hazvinakidzi mani. Taneta kubatwa sevaranda kune dzimwe nyika mani. Taneta vabereki vasudya mafuta vasudya shuga kumamisha uko. Vana havacharoorwi. Mavhenda ari kutambudzwa, ari kushungurudzwa nehurumende dzakadai so mani. Makorokozi ari kushungurudzwa mani. Mahwindi ari kushungurudzwa, varimi ari kushungurudzwa mani. Macivil servants vari kushungurudzwa nemakore mani nenzira yemapindiro akadai kuti president unopinda nenzira yakadai so. Haazokwanisi kumukontrora ba. Unenge wakuti takachipinda takapfuta nechimutichi. Saka vanhu kuti vazokontrora president havasina kugadza zvinonetsa. Ndozviri kuitika mai manje ana ED. Haana kuiswa nevanhu, saka hamugoni kumukontrora ende haateerere vanhu. Saka president anotonga ngawe munhu anokontrorwa nenyika, sikuru yekuti ngaaiswe nevanhu. Nekutendai Mazvita, muve nenguva yakanaka, muve nezuva rakanaka. Mazvita musi wa 17 munhu wese mutaundi, munhu wese mumataundi, marodhi ngavharwe, madhibheri, marodzi zvese pane chirumu cheZANU-PF ngachipiswe. Motikari ngadzivharwe dzakanaka kwamutare dzese, munhu wese. And make sure kuti muzive kuti demonstration inogona kutopesera ita mazuva 2 kana 3. And demonstration inopesera ya civil war. Kwakupesera kwacho because vanogona kuramba kavana iti voshandisa mauto, voshandisa mapurisa kurova vanhu kudini. Vanhu havafaniri kutiza vachidzokera kudzimba, vanofanira kudzorera. Kureva kuti kana zvadaro manje zvakucreata war. Saka muzive kuti patava kupinda apa vana veZimbabwe, garai makagadzira zvikafu, chichi zvese, garai makagadzira zvekudya, garai makagadzira zvimari, garai makagadzira chichi, vanotenga zvinhu isai mudzimba. Ndokutanga kwehondo. Mviro dzemhanza mapfeka, ED habve nyore kana zvekumhanya. Pacharwiwa, pachafiwa, pachakuwariwa, pacharohwa munhu, pachamhanyiwa. Ndinokutendai Mazvita, ndi baba wachinogwe, maita basa.